Muri yeZimbabwe pakashata, pane makunun'unu maudza moyo anoda kuti muzora nhasi umbotipawo mafungiro ako apo patinoona kuti vaWatchmen Ncube navaTendai Biti vanoratidza matrue colors avo muzara nezuro pavanosera vachipanana zvigaro vachigovana zvigaro zvakasiyiwa navaNelson Chamisa mubato weTCC. Muri yeZimbabwe zvavhundutsa vanhu kuti vanhu ava zvakanga vari kusaidi kwavaChabangu. Muri yeZimbabwe isati amoendera mberi nenyaya iyi nokurudzira bva wasubscribe woleka wotna on the bell icon kuti vamoshana mabhiza anokubva pano paZM News Live. Nekuti muri yeZimbabwe tinoona kuti nhau dzinobuda dzinyogwa dzichinzi Chabangu akarwisa nesimba kuparadza bato reTCC kusvikira vaNelson Chamisa varamwa bato ravo vachiti bato range rapindwa napongwe. Zvira kuti vaChamisa vainge vatona kuti vakutopandukirwa nevamwe vavo. Izvi vabuda pachena apo vaviri ava vachigoverwa mazuva ekutonga bato iri navaChabangu uya. Hanzi vaWatchmen Ncube vachatonga mazuva 90, vozopawo vaTendai Biti votongawo mazuva 90, vozopawo amai Linet Karenyi kusvikira pazoitwa kongresi yekutsvaka achatora chigaro chacho zvachose. Saka muri yeZimbabwe ndo mashoko anotaurwa navaChabangu achiti aiwa vaWatchmen Ncube ana Biti namai Linet Karenyi ndo vachatonga bato reTCC. Ndobva vapa matems avo 90 days kwanzi ndo vachange vachitonga bato iri zvakongresi yavapo. Aiwa muri yeZimbabwe da kutombotudza mafungiro ako kuti bo here zvakuitwa naChabangu kuti anoisa maacting president. Aiwa muri yeZimbabwe aya mashoko zvinhu zvashoka vanhu. Chimbotudza mafungiro ako, pinda mucomment section medu utiudze mafungiro ako. Usakangana kusubscribe, kulike kana kutena on the bell icon kuti vamoshana mabhiza anokupa pano paZM News Live.